saka mirini yari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuramba kubhadhara mabhodho angu awakatora uchiti waizobhadhara muna gore ra2021 nanhasi hausati wabhadhara. Ndinoda kuripa nemombe mbiri idzo vakandivimbisa pavakatora mizera nemizera yemabhodho angu ayo vakarambira nawo. Jacob Mukai 2021 sikana nhasi. Jacob Mukai ndaisi kutengesera mabhodho tichibhadharana zvakanaka. Tichibhadharana ndimba mari yangu ndimba mabhodho ake. After ipapo akazosvika pakuti shamwari inini mabhodho angu atengesa zvisizvo nevakadzi vangu. Saka ndoda kupa mombe. Ndakati kuda kupa mombe hau ndoda kupa mombe. Saka inini ndakabva ndati mombe dzako dzine mapepe. Zvikanzi mombe dzina mapepe. Pandafunda kupolisi vanzi usatora mombe dzina mapepe dzinoita sei dzinokusungisa. Ndakati ndazvinzwa. Azvi mabhodho anenge akamira semabhodho ewa. Mabhodho yanini. Alright. Vandati Mukai mombe dzandinoizoisa zotora. Ipapo akabva mafoni akabva achinja line gore rineri kubva ndachisangana pamunakira vandati baba Mukai komari yangu bva paya mombe dzakaramba kudoti ndakabvunza makuza nhumba dziite sei hadziti kutora ndakakutaura zvanhu nhumba dziite sei hadziti chechipiri azodaro mobva azoti ndoda kupa generator 6.5 horsepower imwe mari yako inozoona ndizokupa chii ndichizotaurira ndakati it's okay ndazobva paya ndazobva nditi hamunemsi vantaura kuti takantaura maimanja ndachisvika paripi Mukai ndakumukola foni yake haachaderi foni haachadii. Ndakati saka ende ndakupi kwandisingaderi iye zvindosvika ndichiti ndikutsvakei. Mabhodho acho akariwezi mari airiweta 1000 saka akabva nipa 250 ndo yakandipa 1000 then paid 250. Saka balance 750. Right. Iyo ndikutaurwa iyo Jacob. Mambo. Asi ndine muziva wangu wandinoita nebusiness nemumo. Ndikuti shuwa ndeita zvemabhodho. Ndichiwondo kwandaiota. Kuti unoona yati ndine zvandinazo. Shuwa ndakati naye business. Tonga 2 times kufunga wangu. Ndikutanga ndakaenda akandibira mabhodho ake. Ndikabva masaga angu mairi. Ndikamuerenga 250 yakutora shuwa. Kechipiri ndoka ndakatora mabhodho ake nemizera yakutora nezvayo. Achisvika 1000. Achisvika mari yakutaura nezvayo. Ndikechipira. Andira ndiziva kana iye ari kuwirirana nayo. Saka inini kuzosangana naye kutadza kubatana naye kwandakaita pafoni. Ndakamutaura kuti kwandakasangana naye. Inini foni yangu ndakarasa foni. Pandasa foni zvakazomba sososo tikawirira panguva yechipiri. Saka ndizoziva hangu kuti vandiri kupesana naye pai parunduramba kubhadhira mari. 2021 ka tamna 2023. Handina kusvika 2021. Tata 2018 ndomune mari nguva yandakazvitenga kusvika isusu tamna 2023 inotaura kuti handisi kuziva kuti pari kupotsaka ndepapi. Ndikupakano kuziva ufuichi ane mombe dzakamuzombosheka kumari ani kwawo ikoko. Kune vanhu vakatozomboya kuti kumba kwangu ini vaitsvaga mombe dzipi idzodzo vachifunga kuti mombe dzi dzakaunzwa kumba kwangu naiyeyo vakasvika kusina ndineve ndikuwirirana pane zvese but tinotaura nyaya yemabhodho. Mabhodho e1000 yanga iri last consignment yamakaita. Munozotengeserana futi makatengeserana rini iwowaya ndozvinobvunga munachangamira iyo mizera midiki ma2018 koko unofana makore ndoti up now usati wabhadhara ikaundishamisiro zimashamisikira mukuita chirikushamisa iwe chii? Chirikushamisa ndechekuti ndakaita bhizi rikoma 28 kuti pandakafona naye akaenda mabhodha paripi
tokutanga singana vane mabhodha ndikavenga 250 handitika tikaenda second round neni vemabhodha ndakatora mizera nemizera handitika tatora mizera nemizera yake yandisina mubhadhira nasindi kusvikana nhasi tikawira nayo chakuva mombe mbiri ndo matsanangurira akataamombe mbiri dziriko here mombe mbiri dzemabhodha yayo izvozvi hakuna nekuti handina kuwira neizvozvo nditi ndio kuti ndawaya naye mombe ndikutaura handikuindipa statement rake rekutaura kwanoita ini chandoziva ini ndizvo ndakaita naye nditi wozi kana ini ndakawira naye kuti ndikuda kumba mabhodha muna 2021 ndikubhadhira mu 2021 akatosvika pakufura mbongano wezivo hanabvira kamboonera 1 day une chikwere chemunhu wakamboendako here 1 day mbakwani kwake handa chikwere naye chikwere naye handina bai chinonzi chikwere naye handina ba ndakaita naye madhiri ndikapa mabhodhi mari yemabhodha 250 atakawirira naye papo ndikatora mabhodha ndikaenda naye pari kutaura ndandida kuti ini handichikuramba une chikwere chake ini ndiri kuzama kuti handisi kuramba kupa uyu mari yake kana chinge iwe usina chikwereti naye chandaiziva ini kugara kwandakaita ini kubva pa2018 kusvika 2023 watinhazi ndirana chikwereti naye inge ndaiziva ini aiwa une chikwereti naye ero handina chikwereti naye mabhodha akataura muzera nemuzera ndiri kutodzwa mudare muno beba randakayambawo ndokantaura zvemuzera nemuzera pandakavatorera ndipazive ndinokwanisa kuti iye handari kuramba nditi ndinokwanisa kufonera vanhu vaviri vatakasangana ndinaye pakepsa nepamunakiri ndine mudzimai wangu ini akatitaura kuti ndoda kuyazopa generator zvoti kana takafona tiri muno kune munhu watakaenda naye kuribhi kana uyu muchikuru wacho tomukomana takatona naye kuribhi nini aionipa generator haana kudera koo yangu ndiunyeperera no ichokwadi chakutaura chisi nyaya iriko chakamira ndoda kuti mundijekesere dare nenyatsinzwisisi pamwe mwana ndikupenga ndisuza ndikuita handida kuti mundikujekesere dare nenyatsinzwisisi musi wandasaka nemukomana uyu bekutanga this year handitika kubva patapesara panyaya yemabhodha takaiteka handitika ndakasangana yakandowasara nebalance yako ye$360 handitika $360 handakamupikisa handakamurambira kuti zvakazomba sei zvanomari ndikutsvaga zvise izvozvo ndakadano mari yakuti ndikupa ndikatengesa foji yangu ndoda sei ndikupa mari yako ndatengesa foji yangu yakatadza kusvika pandaifunga inini ndikudakaanoshamwa zvinhu zvangu zvanzo ndirambira zvarambira apa neapa napo zvandakuita inini ndinga ndikutsvaga mari ndikupechi mari yako ndakasangana naye nemuchinda wanga inaye aiti mucid handitika tiri masapepo ndobva tasangana naye ndikati anoishamwa zvindakwanisa kuita iwo papressure inangu aizvonda mari chokwadi ndikuti handina mari asi ndakuuya utore general pamwe 6.5 horsepower handitika ndikabve 360 yakutaura nezvati handitika zvapfuura zvese izvozvozvo akatora regenerate akati akandifonera kuseni kwesatati akatora haana kuya kuzotora generator ririko here generator riko nhasi toripo but chandakanga ndiri mupira changambiri da kutaura chokwadi singakunze kukama handitika ndechekuti nhasi kare uputsa ukama mune munhu uyu handitika zvapfuura zvese saturday akandifonera china friday ndikati friday akukwanisa kuya kuzandii nyasaturday saturday usina kafona kuti uriko ndikati ndiriko nditori pamba ndotatora foni yangu ndaisa kunext door kwangu ndariko ndikochinjira foni yangu handitika akazofona ndikana missed calls ake zvese chichi mangwana acho kuseni ndakafonera macid tikuda kuofisi kwedu kuwhatsapp handitika so far ndona ndandakanomira kuti macid achatinda sei achinditora panyaya yemukomana saka zvese zvapfuura zvese izvozvo akazondifonera iye iwo waizoita sei kumacid isusu zvinzotatira tikuita ndindakakupromisa kuti ndinotore generator kwangu handakuramba kupa chikwedi chako chakoti chebalance handiti kwete kuti ndakataura mabhodha ake muzera nemuzera yaasingazivi namba yacho inowotamombe right iwo generator tikati nhasi ndomupa here generator mukati nhasi ndombe generator chido chekumbanana nacho mambo wako asi chokwadi chandakutaurira munhu chekuti ini hangu ndada kuziva pachatiri kubhadharira chanenge chii ndaida kuti wanda kuongororwa mukoma
taurisa ikumbira kuti koma vamboongororwa fesi osi pamwe tinogona kunge tiri kutongana nemunhu ini ndirofungidzira ndandirofungidzira kuti mapurisa next time muri kurongona vanonwa simudzai roko mumbotanga kutipaiwa kuchiri kuchena wazosvika apa waswera chimwa kudhakwa patizotogona kuita manyaisi problem isusu togona muno munomubata necontent unomborara maseos ozodzoka zvindo zvatongoita kuti wapinda mudare wakadhakwa singatendokuendesa usaidi then manje tozouya pana tozokutora toaende pana tozokuparime samoni kuyakudai tozotogona kuita chete isusu kana takupuwa mhaka hatipereri tokuisa kusaidi kutoga ngaende kusaidi kudaite soma nekuti auya akadhakwa yakanaka patiora ondorara kustoks wawe wakadhakwa atika mutongo wakadhakwa ukutoona dare fanike ari kutamba ende soka unozoadvaiswa kuti anouya rini kudaro tamboendesa ondorara kustoks opuwa rimwe salmon then wanokuadvaisa kuti uya rini because akatodhakwa zvakuenda akutamba nebasa zvinoitika zvinongouyawo zvinoitika anokumbirawo uregerero zvede atadza ndikumbirawo uregerero chibhisa $20 anoitambira ndivosi anozodzoka pasoka zvataura mutombo ubuda munomu ikapera doro zozotochinja chibhisa $20 yadzokoro chibhese chimupe judgment muningi wacho ari soba anozomutaura judgment isa $20 wabantu here zvotaura rukumkumbira rega chimubhadhata $20 yecontent yaita apa yekuuya kudare ochidzoka azoyagara kutange futi kutaurwa nyaya inozotaurira judgment ngadzoko chimupe judgment munenge makuya muri 2 ipapa kurumidza zvipetiyeke tine vamatamudaro kurumidza vanekutenhingavo nemuningi wacho notenga mazona kune chando uya kugare mese kubvisa imwe teni yacho uya mese muchipedzesa nyayendi wedzera imimi komwati isaimwe tendi kwane20 uyaya isaimwe tendi kwane 20 kukumbirawo changamiro handinaba kutotambudzika handina izvo zvimutori yaaswera achimwa musorese ogadza kutipaya tizotomota pepa right tinokubata nemhosva nekuti urikutamba nebasa wambobvuma iwe kuti mabhodhoro aita 1000 and pakabhadharwa 250 saka balance i750 pa750 tatotarisira mombe mbiri dzawakanga wamupomisa saka tirikupa 1 week to pay 750 kana kuti mombe mbiri then contempt yako yawaita munomu unofanira kubvisa 150 kana kuti mbudzi 3 dzecontempt kuya kuna mambo wakadhakwa
Mudare. mudare. Saka unozvibhadhara rini zvinhu zvakataura mombe 2 kana 750 nembudzi 4 kana 150. Mumba mutombo wamwisa wamweti madhukuni ndakukumbira kwamuti kuti inini zvinhu zveshe ndakubvunza kuti unozvibhadhara rini. inini hangu pari zvinhu zvangu chimiro changu unozvibhadhara rini. handigone kukupa izvo Right, tokupayo every month anobvisa 250, every month 250, every month 250, then pekupedzisira 150 every month from now. Zvichireva kuti tiri kupinda mumwedzi waJuly, 30 July 250, August 250, September 250, then October 150. Wabvisha mari idzodzo asakabvisa mari iyo kupera kwaJuly uya kuno toenda tonotora mombe dziri 2 nembudzi 3 nemombe wakomana yawachauya kuzoita basa kuita kuti mombe dzinenge dza 3 mbudzi 3 futi idzo dzinenge dzakutranslata kuti mombe imwe chete. Saka it means mombe dzinenge dzakungotorwa 4 asakabhadhara mari iyoyo yekutanga 250 kupera kwaJuly. Makosi ako wakamudaidza mari saka chisimukai muende wouya kupera kwaJuly muchikorekta mari yako. Kana asina ubva wataura kuti haana kuunza mari then dhara yako inokutora mombe dzacho dziri 2 utati dzinozobuda dza 4 from 2 dzinondobuda dza 4. Saka zviri kwaari kuti aita achindozviziva ondokutaurira iwewe asobomangwana Kuti chimakosti. chisimukai.